Oh. Chiri kuti kudiniko chokontutu? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri pano panapa yandiri kutaura panapa ndeyekuBulawayo. Nyaya yekuBulawayo yakamira yakadai so. Kuna baba vakaroora mukadzi wavo ndokuita vana nokwana kuita ivo vatatu. Pavana vatatu apa pane mukomana umwe chete nevasikana vaviri. But chakaitika ndechekuti musikana wekutanga ndiyo first born yakaroorwa aipo pamba. Wechi2 ndiye mukomana inove second born akaroora ane mukadzi wake. Kwozoita third born. Third born iyi iri pamba iri kuenda kuchikoro. Akura sei third Ah, born? third born form 2. Okay. Ari kuenda kuchikoro. Achienda kuchikoro kudaro, mukomana uyu anotombouyawo pamba. Achisvika pamba, baba vake vanoenda kubasa, baba vake varipo, but baba ava naamai ava vanhu vatori nemba yavo nemhuri yavo, asi mwanakomana nemwanasikana havachagari pamba, but vese vari mukati menzvimbo yeBulawayo. So zvakaitika ndezvekudai so, amai vepamba apa vane vana vatatu a vakaita chikomba kana kuti boyfriend. Mukadzi wemurume ari kudanana naamai ava akabva azviziva, aibata mameseji orohwa kumba, akabata mameseji anorohwa kumba, but ivo vanogara padhuze napadhuze, vari mukati menzvimbo yekuPelenda. Vari muPelenda vakudaro, mukadzi uyu anoziva vana vemhuri iyi ine murume ari kudanana ne, ne ine mukadzi ari kudanana nemurume wavo. Saka vana ava, uyu akaroorwa akaenda kwake, uyu akaroora uyu akugara kwake, but arimo muPelandava imomo ari mukomana. Musikana ndiye asingazikane kwaari, but mukomana akaroorawo akabuda mumaoko mana amai, ndokubva akurojewa kwake ari muPelandava. Saka amai vari kutorerwa murume naamai vemukomana uyu vanotoziva mukomana uyu. So vaiti vakakukomborera kumurume wavo vanogara vachirohwa, vakangokomborera chii chiri kuitika vanogara vachirohwa. Vakati ndoita sei? Vachibva vati inini ndinoziva mwana uyu, ndobva vaenda kunopotera kumwana wababa ava, mwana waamai ava, kuti mwanangu, kwauri ndiri kuti mwanangu, kana ndichikuona wakakura tichiona vabereki vako vanemba muno, isusu tinemba muno, ini ndine murume wangu, mai vako nadhidhi vako vachigara mapamwe, but dambudziko riri kunetsa, ukaona mbonja iyi, ukaona sezvandiri izvi, kuuya kwauri ndakazvimba inyaya yekuti ndiri kurohwa nemurume wangu, asi kurohwa ndikuita nemurume wangu inyaya yekuti murume wangu ari kudanana namai vako. Hey! Zvaari kudanana namai vako handichazivi zvokuita, ndotadza iri kugara kumba inini, saka ndaya kuzopotera kwauri kuti unondibatsira sei? Ha! Mukomana anoudzwa nyaya anoramba akanyarara. Akati makazviona sei? Zvikanzi rega ndikuvhurire mameseji aya. Mamessages aripo. Mameseji arimo, vabvisa mameseji kufoni kwavo vachiendesa namba iyi aiziya mama vako here? Mukomana anotora nhamba anobaya mufoni make, inobuditsa kuti amai vangu. Mamessages aya anga atorwa kupi? Angati vanga mai vanga vatora mufoni yemurume. Okay, achitaura naamai. Vachitaura nemurume, asi vakangobvunza chete. Ende murume anga kutoita zvekuganza izvo zvekutoti kana foni anosiya basa, anoti unondidii, zvine basa rei, inga ndiri kukuchengeta wani, chauri kushaya panapa chii? Siyana nezvandiri kuita. Inga wani mudana nemukadzi wemunhu, mukabata nemukadzi wemunhu hamuzobhadhariswi here? Zvinobhadhara zvibude pano pamba here? Ko kana kuri kuti masungwa maenda kujeri zvinozofamba sei? Ko iye mukadzi wamuri kudanana naye muvakidzani wangu anonditora sei? Zvinondidzikisira. Mukadzi achigara achirohwa, mwanakomana achibva ati alright. So mwanakomana naamai ava vanhu, mukomana haana kumhanya, akati ndoda kutsvaka kuti ndizvione. Zvikanzi kana uda kuzviziva ndezvekuti murume wangu inini anotouya kuzopinda mumba mamai vako, mai vako havaende kubasa, murume wangu kana ari paoff anoenda kunopinda mumba mamai vako, iwe mumba mababa vako, nekuti baba vako vanenge vari kubasa. Baba havasi kuzviziva. Havasi kuzviziva kuti mudzimai wavo ane chikomba. Nguma nechikomba. Mwana ndiye aziva. Mwanakomana achibva enda kunooneka kuna mai vake, inini ndiri kubuda, ndiri kuenda kuPlumtree, ndichaita 4 days ndisipo, ndichazodzoka ndinge zvakamira sei? Ndakambonzwa mudhara vachiti gumbo gumbo, zvakamira sei? Zvikanzi ah, vari kuendawo kubasa, saka zviri right. Mwanakomana haana kwakaenda, mukomana ndiye akapinda ambush yababa. Ndobva anyarara, ndobva afonerwa, zvikanzi izvo murume wangu izvezvi atopinda gedhi, ndakatarisa ari kumba kwenyu. Zvikanzi alright. Mukomana achibva asvika, ndobva apinda mumba, ndokuwanika baba na baba ava naamai ava vakagara mumba imomo. Vanga vakagara pai? Vanga vakagara mudining zvavo. But Masvikiro anotaura iyo e, vanga vakagarana pamakumbo. Asi vanga vasina kukiya door? E, vanga vasina kukiya pamba pavo ka, baba vari kubasa pamba pavo. Ah. Vanga vakatogarana makumbo. Mukomana haana kuita sekunonzi iye ane munhu akamuudza, akangopinda akati, "Ah, chii ichi?" Ndobva kedo nemukati, ndobva tanga kupozhongora mudhara uyu. Akarova mudhara, kumurova zvekumurova, achibva amuti, "Ndoda kuti unoripota kuti ndakurova. Hapana chandisingazive kubva kutanga kusvika nhasi zviri kuitika. Mama, handidi kutaura nemi, handidi hangu kuita sei?" Kutaura nemi. "Kutaura nemi, and handina problem nemi, asi ini ndarova mudhara uyu. Iye ndiye achaziva zvandamurovera. Kana achindoripota kumapurisa, ngaende kumapurisa, but ndamurova mudhara uyu." So mudhara uyu anonzi akabva zino. Ah. E, amai vachibva vadana mwana wavo vachiti, "Uri kuziva here kuti munhu worova abva zino?" Mwana achibva ati, "Inini ndinoenda kubasa, baba vanoenda kubasa. Kana zvandiomera, baba vachandibatsira." Pakuita sei? "Kana kuri kuti ndakusungwa nekuti ndarova mudhara uyu, nekuti imi muri mai vangu, chandanga ndichifungidzira ndechekuti kunyange ndatadza, but muchamirira inini nekuti ndiri mwana wenyu. Handizivi kuti uyu wamuda kumirira uyu ndiani, but mama, handiri kutaura nemashoko akawanda nekuti mama vangu ndinokudai, imi munondida, imi mineni hatina dambudziko." So mukomana aivanza kuti ataure nyaya yekuti arovere, zvaiva zviri mupfungwa dzake, but amai vake vanga vakutoziva kutoti ndo nyaya yechikonzero aonekwa amai vakagerwa pamakomba vari mumba. So kubva ipapo vachibva pedza kutaura, vapedza kutaura nyaya iyi, mwana akamutsa mai, havachadairi pafoni. Ndokuenda kumba ikoko. Akasvika ikoko, "Ah, mama, mamuka sei? Ah, ndiri kuda tii, ndabva kuma sina kudya." Mama havasi kudaira. Havasi kutaura naye. Hausara naye, vanonyarara. Akasvika pamba, vanobuda mudining, vopinda mubedroom mavo, vokiya door ravo. Zii zvavo. Zii zvavo kusvikira mwanakomana woita sei, obva abuda aenda. Right, tichibva kuBulawayo, mukoma KB, takabva kumusi we nyaya iyi takaitaura uri musi wechitatu. Taitaura musi wechitatu, musi wechina, musi weFriday, mukomana acho afirwa nemwana. Mukomana akabva aita sei? Abva afirwa nemwana. Mwanai? Mwana wake ane mwana, anga ane mwana ari kuma 8 months, ari mwana musikana. Akarwara here? Ah, anoti kwanzizo kwanzi kangodziya muviri, vakamhanya naye kuchipatara, kuita senguva diki diki, mwana achinzi ari kurutsa, ari kuramba zamo, mwana achibva afa. Nematambudziko. Afa mwana hero, rufu rwauya. Muroora namai nemwana vari kufonera mama, mama vari kuramba kudaira foni. Varamba kudaira foni, mwana aisiwa kumochari, aisiwa kumochari mwana. No, ndati 7 months mwana, mwana anga ane 7 months. Aine 7 months. Mama vaudzwa, mama havasi kuenda havasi kuenda kurufu. Mama azamada unotorwa, mama havasi kutaura. Apo mwanakomana uyu, nyaya iyi yakaitika iyi, haana kuudza baba vake. Akazviita ega. Akazviita ega. Hapana kana vamwe vana vavakaudza? Haana vana vaakaudza, haana kuudza baba vake. Nyaya yake ndiye ega akangoita, ndobva anyarara. So iko zvinozvi kusaiwa, mwanakomana achibva ati, "Inini mwana wangu haavigwe mai vangu vasina kusvika parufu. Kana achigara gore ari mumochari, kana kune mari dzichabhadharwa, zvichaita kuti ndibhadhare mari idzodzo, but mwana uyu handimuvige amai vangu vasipo. Asi kana zvaoma, ndichaita zvinokonzera kutenda botso." Ndobva aenda kuna sekuru, baba vamai vake vapenyu. Ndobva asvika, "Sekuru, ndauya. Makazvinzwa here kuti mwana wangu akafa?" Zvikanzi, "Shoko rakasvika, taitogadzira kuti asina mari, but tizobata maoko." Vana tezvara, vana sekuru vake vanobva kuSilovela, ndokwakakwira akaenda. Achibva ati, "Shoko randauya naro panapa harisi rekuchema kuti mwana wangu akafa, asi shoko rekuti mwana wangu haasati avigwa kubva pamakabva paye. Kunyange vaitsvaga mari yekuti muuye, muchatozogona kuuya parufu rwacho tichimuviga, nenyaya yekuti mama havazi kuuya kurufu rwemwana wangu. Saka shoko randauya panapa nderekuti mundibvunzire mama kuti sei vasingauye kurufu rwemwana. Ini handinambotukana navo, handina problem nawo, but ndati handikwanisi kuviga mwana wangu amai vangu vasipo, nekuti handina dambudziko nawo. Ndauya kuzotaura kuti mundibvunzire." Vana sekuru vakati kudini? Vana sekuru vakati, "Aiwa, zviite izvi, totobata foni tiri pano." Zvikanzi, "Aiwa, mubate foni nasekuru, ndokupai mari yebhasi." Endai. Enda ikoko. Vachibva vakwira, vachibva vaenda ikoko, vaenda ikoko, vachibva vasvika, mwanakadzi anongochema, haasi kutaura. Vana sekuru dzoka kumwe mwana wavo, zvikanzi, "Taura, mai vari kuchema, iwe wakaitei mai iwewe?" Zvatakutofunga pana vandezvekuti unogona wakabata mai chibharu iwe. Shoko rakadai so kuti amai vanongochema but havasi kutaura, chii chiri kuitika? So mukoma KB, nezuro ndo pakagarwa dare, mwana achibva ataura achiti, "Tiri kuramba ndichigara dare mumusha mune rufu, but mandashoko andakutaura iko zvino zveZimbabwe nevateereri pamwe chete nemihama dzamai mauya pano, amai vakavidza zuva ranhasi vasina kutaura nyaya yavo neni, inini mangwana ndakutaura." Dare rakagarwa nezuro? Rakagarwa nezuro. Dare rakagarirwa kupi? Rakagarirwa kumba kwababa naamai, kumba kwayo ndokwakasvikirwa nani vana. Kwakarohwa chikomba? Kwakarohwa chikomba uku, nekuti vana tesekuru vakati, "Hatiendi kunoita dare kumba kune rufu izvi. Hatiite dare kumba kune rufu. Iwewe mwana uya kuno, ende hatisumudze baba naamai kuuya kumba kwemwana. Iwewe mwana sumuka uchiuya kunoku." Nezuro ndo pakataura mashoko achiti, "Kana ravira nhasi amai vasina kutaura, ini ndane mashoko ekutaura." Baba vari kupi? Varipo. Vemukomana uyu? Pese pari kuitwa zvinhu izvi varipo. Vari kunzwa nyaya dziri Vari kunzwa nyaya dziri kusimuka, but yekuti vazivewo kuti ivo chii chakaite. Saka iko zvino zvinhu nhasi kuseni kuno kwari kutaura achiti, "Zimbabwe, hapana chakataurwa naamai, ndibatsirei, ndakutaura." Kana kuti, "Zimbabwe, ndotaura here zvakaitika?" Zvakaitika. Ende ndiri kuudzani, vana sekuru here kana kuti baba, kana kuri kuti vakagara vese padare, ndongoitsemura here ichipinda mativi ese? Mwana wangu ari muchari. Mukomana uyu ane mhuri yakakura sei? Ane vana two. Kusanganisira ashaya? Kusanganisira ashaya. Saka kwasara one. Kwasara one. Hey. Ya, pakaipa. Eh? Ah, pakaipa. Pakaipa, ngoma KB. Ndiye aunza pamakataura nyaya tiri koBulawayo kutrade fair? Ichokwadi. Ndiani angaunza nyaya? Akatanga iye, ndokuunzwa futi nasisi vake, vakati, "Ah, isusu tinoda kuti tibatsirwe ndechekuti mangwana nyaya yetiona hanzvadzi yangu iyi haizotikonzeresa here chikonzero ava ndaamai? Maybe tinogona kubatsirika kuti zvakaitwa nemukomana uyu akagona here. Asi chatiri kuziva se ndechekuti mama haana kuvarova, haana kuvatuka, ende iye achipinda nokuti akarwadziwa nezvaakaona, ende waakaona pakati pevanhu tu, kunyange vakava vachiita zvinhu zvavo varipo tu, ane munhu wani wakarova anove ndiye mutorwa. But mangwana kwatiri hazvina dambudziko here?" So mumwe mubvunzo ndiwokuti, akagona here kurova chikomba chaamai? One, two, ivo amai ava nechikomba mavaitambira umu, kunyange vachida kutamba, ndizvo here? Uye mukomana uyu anofanira kuudza here baba? Nemamiriro aita nyaya Pari zvino, bhozho, kuti pane rufu, handiti, rwemuzukuru? Rufu rwemuzukuru. Amai gogo havasi kuuya kurufu rwemuzukuru. Zvemuzukuru. Ende mwanakomana akapromisa nezuro pakagarwa dare kuti kana ranyura ranezuro amai vasina kutaura nyaya yavo yavari kurambira kuuya kurufu rwemwana wangu, ndinozvitaura. Pachikuru kunotonzi akatotaura ka. Akatotaura kamwana. Ndokuti kunya acha kana pasina kutaura, vatomirira kubvunza, vada kudzokera ka kuti ah, havana kutaura, saka chiite sei? Chitaura. Timu rangu, God bless you, munogona basa. Ndinonzi Sabhuku Tamba Woga paMB Transport. MB Transport, Sabhuku Tamba Woga. Muri sabhuku ka. Ah, kayeba. Kana kufungisa ikupi? Kasongwa kakandofungisa ka ndichibuda nebhazi munomu, ndakananga kuGokwe Gandavaroyi. Gokwe Gandavaroyi. Ndichibuda apo chisvika mukadoma, ndobuda mukatoma, ndobuda zvangu nepachakara apo panopera tara, pane mabhambo, pakafa road apo pamakabeji, ndobva pamakabeji kunosvika munyimo. Ndasvika munyimo, ndichinoyambuka pasanyati paadha, kuyambuka bridge, ndorova zvangu kunosvika pachinyenyeto, padarika nepaungwe, kunosvika pakwirirana, pamutora gombo remabhiribhi, kunosvika aino, kunosvika pa Ah! Uyai mutora bhozho kuno. Ayayayayaya, ndakanaka Ganda Varoyi. Ganda Varoyi. Kwana tiki uko. Sei kuchinzi kuGanda Varoyi kwe? Ganda Varoyi, usade kupinda musha mako kanyeva, usade unoziva kuti kubva kudhara akari masettlement, dziri nzvimbo dzakasara. Kudhara hakuna madzimambo, waingoti ukatongwa munzvimbo mako ukanzi izvo Wabatwa nenyaya yekunzi kwanzi kwarohwa nemunhu nezvishiri, he arohwa nezvitwani, ukabatwa uri muroyi. Chavaita madzimambo vaingokutora chete unounganidzirwa zvinhu zvarodhi kana kutakurwa. Saka vazhinji vaitakurwa kune nzvimbo dzakasiyana siyana vaiendeswa kunonzi kuganda varoyi kugokwe. Saka uku yenge iri combination vari strong pazvinhu zvavo. Vese vaibatwa nemhosva yokukonzera rufu kana zvimwe zvinhu zvaiitika munharaunda vaiendeswa ikoko. Kozi kwavaiendeswa ikoko. Kana bhozho zvikomba ngazvizive kuti ama 2k havadyire gonzo kunyara. Zviri pachena kuti amai vane chekuita nekufa kwemwana uyo, saini yerevenge. Mukomana ngaapfudzure, hapana dambudziko apo. Ivo amai hanzi ivo amai ipfambi, pfambi haina ngozi. Ita pfoti mumashasha boss London Bridge Chingaipe, Langton Chingoma, Shekman Matono, Mai Craig, Mai Chingaipe, Mai Nosa, Stephen Siyabua, Tinashe Gotora. Ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zhuwau pachingoma famu kuGuruve. Kwanzi imagine nababa naamai Biningu tiri mumba medu toitwa zvakadaro nemwana, unonyarira kopi? Vari kutonyarira. Ivo amai, alright, vakaita zvavakaita, vaiita zvavaiita nechikomba, wobva watora chikomba wochiunza mumba. Ko muvakidzani panext door kungovhura gate nokupinda mugate. Mukomana ngaaudze vana sekuru kuti amai vakatsamwa nokuti ndakapfapfaidza chikomba chavo. Iko zvino mwana afa, amai ndivo vakauraya mwana, vakatsamwa vane pfindi pfini. Ndinomutsaka Rozi Marongedza, Rufaro Kamanura, Mudhara Bomba, Prominent Mandombo, Tinashe Gotora, Regesa Mwerugwaya, Alec Gweja, Shekman Matono, Addington Pwanya, Victor Katiyo, Forgive Nyamadzao, Kelvin Zhuwau, Langton Chingoma, Desire Chigwededza naInnocent Manyoso. Ndini Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuHurungwe. Yes. Ah, Zimbabwe. Mukomana akatadza hake, asi haana kutaura nyaya yake kuna baba vake, asi akatadza ngaasataure kuti hanzi kuti chikomba, ngaangoti ndakarova murume wandakaona pamba chete. Chete chete. Vakuru vanopedza mota vafunge. Ko kana kuri kuti varova munhu kunozonzi amai vakatsamwirei kana vasina chokuita? Yes. Asi ka Zimbabwe ka tibhasi padombosha pamberi chena. Uku kunonzi kuremerwa. Asi ka Zimbabwe ka tibhasi padombosha pamberi chena. Araiwe. Ah, kwanzi na officer in charge Litemwe Mbare traffic, officer in charge Mbare traffic, kwanzi ah zvakaoma. Vashaya mashoko. Vangoti zvakaoma. Zvakaoma. Poitwa sei nhai Zimbabwe panyaya iyi? KB naBhozho, mwana uyo ngaaudze baba vake nyaya iyo. Ko paakapfapfaidza chikomba pane zvaka zvaakachibatira here seumbowo? Kana pasina mahwani ake mwana uyo. Ndinonzi Stuart Baya Mahuda paGreencroft. Exhibit. Exhibit gejo renyura apa. Yes. Yes. Okay, regai katipinde muchitoro titengese nepremier topa.